andina amaziri kuya kuzondora ndetina mama vari South Africa asi ndovimba kuti vanotongouya posi ndiri wani mwana wamai vangu ndiri wani mwana wamai vangu vanouya vanondida but kuti vanhu vari kure havasi kuno kuZimbabwe zvakadaro ndiri muno muprison ndakagara ndichimirira nguva asi shwiro kwandigere hakuna kana hama iriko kana vandofungidzira kuti ndichazorayirawo kana kuti shamwari dzaimboya dzichindiona ndiri kumaraini netsoka dzinofamba ndiri kuseva mhosva yekuti ndakabreacha peace order usarambe uchienda kumba kwaMoses mupfumba ndinoenda mushe ndakazi 8 months in prison so far ndaseva 3 months in prison uno ndo wechi3 kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese muZimbabwe Bahasha TV nyaya sezvadziri. Nyaya yangu ndakadanana na baba wemwana akarara hapo. Baba wemwana uyu last year but one. Tichinge tadanana vakadanana neni vachitaura zvekuti vanoda kuroora. Inini ndakanzwa vachitaura namudzimai ndakambotitorei nguva kusvika inini pacho zvangu ndakazenge ndakutovadawo patakudanana handina kurepwa. Tadanana kwakauya nhumbu yemwana akarara hapo. Mwana uyu kwaita nhumbu yake yakakura ndaigara kumba kwabereki vangu nanhasi ndokwandinogara ndogara kwaMurewa pa49 paMukwe. Ndichigara ikoko murume uyu aishandira mukanzuru anotoshandira kukanzuru anonzi Moses anoshandira kansel achishandira kansel kudaro aendiudza kuti hana mudzimai anotsvaga mukadzi wekuisa mumba. Inini sekwedu kwaMarange ukanzwa murume achiti anoda kuroora anenge achida kutokuroora zveshuwa ndakaenda kunovimbika ndichifunga kuti pamwe ndichapinda mumba. Ndakadana naye kubva last year but one kusvika gore rineri zvakatanga kunetsa muna July. Mukudanana kwakaya nhumbu yemwana akarara apa. Taita mwana uyu mwana akuma 11 months dambudziko rakatanga kunetsa kutanga kundiudza kuti ndine mukadzi wangu. Ndichienda pamba paya haachada anondidzinga anondishungurudza. Vabereki vangu vari kuSouth Africa nanhasi ndova ndogara navo. But so far vari kuSouth. Ndakasungwa vabereki vari kuSouth Africa ndakasungwa musi wa28 September. Asi tadanana mwana uyu achinge apo wanga wa mwedzi wechi11 tichiyamwisa mwana uyu. Zvinotaurwa zvichinzi mukadzi wakanga adzoka kuno kuZimbabwe ndopa akatanga aiwandira mukadzi kuti hana mumwe mwana sezvo mukadzi anga anzwa mashoko aya achimuudza kuti hana mwana. Asi zvinonzi mukadzi uyu akaramba achinzwa kunzi kune mwana ariko kusvika ati ndoda kuzvionera ndega. Akazondiona ndichinge ndiripo pamba paya chichibva zvanzi murume wandodana naye nemuchato. Nguva yakare kwakadanwa polisi handidi kunyepa ndakatorohwa zvakare ndaingwetwa yese semunhu asina munhu ari kumukamfota kana kubatsirwa baba naamai vari kuSouth Africa handisinerera. Zvadaro ndakatorwa ndokusungwa maoko ndokukandwa motikari ndobva taenda kukamba ndobva tangonorondedzera nyaya yedu zvishoma iri nyaya imwe chete kudanana kwatakaita vatadzikiswa kujeri Murewa prison. Taenda paMurewa prison ndakaraswa rimwe chete rechipiri rechimangwana rachona kwakadanwa gweta rehurumende. Asi achinge auya ipapo akauya ndokubva anzwisisa nyaya masananguriro ayo ndiri kuiita ndomasungirwa ndazoita asi ndakavimbiswa kunzi ndichakuroora baba havana kuzondiroora. Vakaenda vakanondimirira kukoti takaenda pakoti paMurewa prison ndokoti yandakatongerwa. Taenda ipapo takasvika takaenda kuna Major Street vakatonga nyaya izvi zvichaurwa zvichinzi inini ndisarambe ndichimanikidzira kuenda pamusha pababa vava asi ivo vakanga vandivimbisa vachiti vachada kuzondiroora. Ndozvavaitaura vachiita. Sechitendero changu chekwaMarange inini ndotarisira kuti ndinoroorwa ndozvandaitofunga kuti ndichaita asi hazvina kuzoita sekudaro. Zvadaro ndakazongotongwa ndichinzi panodiwa peace order pakati pangu nababa vava handifanira kusvika pamusha pavo pavanogara ndofanira kuchengetwa zviri pamutemo. Kubva nhasi iwewe unorasirwa mhosva community service zvese Nigeria hauchaita anoenda kumba kwenyu asi usaende pamba pababa womwana uyu. Baba womwana uyu akati mwana hasi wangu ari mukati menzvimbo yekoti ndikati vanokunyebera imwana ndewavo. Major Street vakati you goes to DNA. Takabuda mukoti ndichinge ndarasirwa mhosva ndokuenda kumba kwedu. Naenda kumba kwedu vamupfumba vakaramba vachifona achiti uya kuno tidzokera nemukadzi wangu achindinyengetedza ndichienda kumba kwake ndichirara naye ndichidzoka ndichirara naye ndichidzoka
asi chinhu chaanga asina kundisanangurira ndechekuti ari pachirongwa anorwara. Asi inini chizenge ndateswa ndiri kunyemba ndakaonekwa ndichinzi handina chirwere, asi iye akanga andiwanjirawo. Ndo zvaakaita mulife mangu. Ndichinge ndabuda kumba kwedu aninyengetedza kudaro, takazodzokerana futi ndichiramba ndichienda. Ndetanga kuti 28 September ndanoenda kumba kwedu musi 27. Ndakarara ipapo pandapfuma kuseni ndomuwachira magumbeze newasheni yake achinditora semukadzi wake anongoshandisa seutsinye. Nguva yakare akadana futi polisi ongoita zonga anondipindukira oti munhu anongoramba achiuya pamba pangu. Hazvina mhosva kuti anenge akuseenzesa. Zvadaro ndobva ndazobatwa nepolisi kekupedzisira ndichinzi inini ndine mhosva yekudzokera pamusha uyu pane episode, asi ndiye akanga aninyengetedza kuti ndibve kumwira prison. Panonzi sapoti yemwana hapana, marondera prison sapoti yemwana hakuna. Svikana sinzi pano pachikurubi female ndakuwana mapamba emwana ndokwanisa kuona chekuchinja mwana, but handina nondibatsira. Handina amasiri kuuya kuzondora, ndetina mama vari South Africa, asi ndovimba kuti vanotongouya posi ndiri wani mwana wamai vangu. Ndiri wani mwana wamai vangu, vanouya vanondida, but kuti vanhu vari kure havasi kuno kuZimbabwe. Zvakadaro ndiri muno muprison ndakagara ndichimirira nguva, asi shuviro kwandigere hakuna kana hama iriko, kana vandofungidzira kuti ndichazorayirawo, kana kuti shamwari dzaimboya dzichindiona ndiri kumaraini netsoka dzinofamba hakuna. Mandigere kune vekuHarare bedzi seura ndogara ndirimo, ndiri mukati mekutambudzika. Ndopa complain kuna nagogo, handidi kunyepa. Yopi vanotouya vachisuya, asi kana tavharirwa hazvipere. Ndinenge ndiri pamuromo vamwe ndichisekwa nekuda kwenhamo yandinayo. Dzimwe nguva ndofunga zvakawanda, asi ndinongoshuwa kuti kana pakanzi pawanika transfer nongondidzoserewo kwandinogara. Ndinogara kumusha kwangu, ndinobhika ndiri nzvimbo ikoko. Pamwe zvingandibatsira ndinoonawo shamwari dzinozongoya dzichindiona ndichimirira vabereki vangu vachidzoka kubva kuSouth Africa. Ndinongokuti ndikutambudzika nemwana ndo serious issue yandinayo. Handina muchengeti, asi baba womwana uyu anoshandira kanzuro anonzi Moses aripo pakansel murewa izvezvi. Anopedza mwedzi uno kuti adzokere kumasvingo acho akusiya basi. Apedza gore rineri, asi andisiya ndichitambura nemwana, hana muchengeti mwana uyu. Ndikutambura, ndina chekupa mwana uyu, ndinorarama nesadza reji. Ndina chekupa mwana wandigere naye uyu, ndina zvimwe ndizvozvo. Mwana wangu hana muchengeti. Mwana uyu ari asthmatic, anodiwa mushonga. Imwe nguva panonzi hapana, nhasi unenge uripo murwere, handina mubatsiri. Ndonyaya iri bandiri. Baba womwana uyu variko, asi vanoramba mwana wavo kuvanhu. Handina zvimwe zvandingataure, ndoega mashoko andinawo. Vakatongwa nyaya yenyu kuti dziende kumadna yakazopera sei? Kuti mimi mutongo wedare waiti muende kumadna. Ichokwadi, mutongo wedare wakatiende kumadna. Kana mava kuzoenda, Moses Mupfumba unoenda uine umwe munhu mumashure akakutarisa. Theority Mbuma anoenda aine mumwe munhu akamutarisa. Kana tichiti mumwe munhu, either ndisisi wako, hama yako, ndiani wako anenge uinaye anozowitnessa mangwana kuti shuwa takaenda. Zvadaro akandinyengedza, takaenda kuHarare. Hatina kutomboenda kwana kwese kwanatina shemugabi. Amene kwatakaenda kwakanobhadhara $200 and 20 years. Mukoti anonyepa achiti akaenda kuglobal, asi handiko kwaakaenda. Anoti takaita DNA, ndokuenda kuya hatina DNA ratakaitwa. Akangonoprintisa bepa ndobva rangu rakanzi 0%. Kaenda naro kuna Major Street. Yakazongotongwa ichinzi hurumende yakanzi yakaenda, hanzi ati 0% mwana hasi wake. Mwana uyu ndewake, handina mumwe murume wandakadanana naye. Ndiri kuseva mhosva yekuti ndakabreach episode. Usarambe uchienda kumba kwaMoses Mupfumba. Ndinoenda mushure. Ndakanzi 8 months in prison. So far ndaseva 3 months in prison. Uno ndo wechi3. Awe kusondiona kuno kundigere, hakuna we kuno kune veHarare, namba zhinji medi Harare. Hakuna visitor akauya, ndongorarama senherera apfunga kundirova mwanorova. Nekuti ndenge ndisina mubatsiri kana mumiririri zvinobva zvandiwandirawo.